Wayo, salibonani, welcome to Zimu Reality ITV. Panapa panobata ma latest anenge chipisa panzo kupakurirai mutakunanzo zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe kunyanya dzinoitika kuma Zim celebrities edu muzvara nhasi ndauya nenyaya yaWindsor. Windsor akazongosvika mudheni ndokunoona hamusisina chirimo mudheni hamuna kana chinhu mukadzi atakura zvinhu zvese arowa pasi. Saka izvi haisi nyaya yekuti Sparks ndiye angozvifunga kati ndoudza vanhu izvi. Ndine vhidhiyo yandinayo munzwe Windsor achitaura iye mbune kuti ma1 atanga mukadzi atakura masini yese akabva arowa pasi. Saka pakaipa tikwende mwana atanga zvine danger kusaidira zemudhanzo. Ndikasasa tapedza nguva yenyu zvaendwa chimoko charowa pasi changotora mashini vachadhama. Amen. Kusiwa umba muri ground. Kana kana kumbeza kana chingoro metres. Zvaendwa. Ndofunga mamunzwa Windsor achitaura kuti hamukadzi atakura masini yese arowa pasi. Ndo zviripo zvandikuonesei ndingori pakungokupakurirai zvinenge zvichiitika zvinenge zvichiita sei zvichitendera mumastreets esocial media zvinenge zvichitendera even paground tinenge tiripo takavhura ziso tiri ipapo. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Don't forget to comment pasapa kuti mukuzvionawo sei zvatiko Windsor bo here kuti mukadzi anosvika ndingotakura masini yese obva aenda yonozongoti wadzoka na maybe kushow kana wadzoka kwangoenda usvika mukadzi aita sei atakura masini. Don't forget to follow me on Instagram, on Facebook, DJ Sparks Zimbabwe, and Zimu Reality ITV. Thank you.